Niggas in my beach, foot in my desert. The place of my sport is a ball and a cricket. Don't have my rapper. Kutangia Maskiri. Ini mbili wa action. Paksoro yana mo indiri loro ai polan kukeko joto dangoro ile mapai epo ne garden right oro atisi kuteuro satasre mpoto. Aiwa nasipaka ipa video enda kuunzira ipanapa mawambi murambi Maskiri vs Silent Killèr. Aiwa pano kamambwa as you can see kuti mukomana zvakaita murumo apo ka pari kufiwa saka chanichaita rega nitange kuradza Silent Killèr achikanda ke mabhazi then ndokuradza Maskiri ndozokuradza vachiposerana kumberi uko saka sarai muchiona zvamuchina saiteka sloka fast aiwa mfete kuita kunge awita kalutika lokasi ndouriza inorasa focus pamamena timatopasi chitira kuti vanokutira kuna mtoyazi apa chititaka kavoralatina kakakupotema nechitina kadakachitina chiti uya nechitina handisi mnakatarina vanonobuyutiriwe vadhava handisi parapina ndakasiyana menakina patikuti nini handisi breti wina abati ndirithi wet wina patikuti nini ndibikina aiwanozisiva kuti marakategerera awasesina ati inoiaazoni kwete kuti toduli nedasina ai ndinirakaklina ndawina asana na jesina amenoda kugokasina Sino kuma Apple sahihi mbaikiri iPhone yontezera chitaura na siri ndogo notara brugwa public iri sekuti sando chipikiri brugwa ne bandi Alicia's Maskiri chatekura Alicia's asiri producer of Ferdinandi Zara ba Olinda mu 11 baba basinza ngako na Maidandi Paksoro yana mo indiri loro iPhone and kukeko joto dangoro ile mapai Apple ne garden right oro atisi kuteuro satasre mpotoro Nakavengwa nemachinga skin tight ndokuseiwa nema ladies ungetish mu back nema castle light ne sugar doda coke diet sasiyebe au milen kwa fight ndokuwa konsa hora vamwachona bona ndoba kutuza tabapa Coca-Cola pay Cambodia mpana matema hii invaya mofu msanama te bread wina puwa lofu sino nzikidofu amonere mori bofu pamaye wona tamu ne wona parafini sepa wona parafini takona prava stoko niggas in my beach foot in my desert the place of my sport is a ball and a cricket don't have my rapper bata iwe ndo okujuma ndine mabhazi kwashingo ngepapita yekambuma apame sasaive muna kakobuma muskopa kwenda mdengo ngekakiti kari papuma chitaure nezvepuma ikoko ndine muda ndenge ndiri pamba ndichita babysitting pandobuda pamba ndine cassette ndiri kutenga mapamba nekuita school run marapers aiwa tapinda kunopinda timu ndiri kutsvaga cheuviri ndosaka taripinda tiri vaviri aiwa ndipeke iri zvekuti ndoti girigiri kuti girigirigiri ndiri shiri ndinozivi girigiri andarova naMaskiri andange nditopenda neMaskiri haikona kuda kuita hiri wakuda kunomecha wapika kopi wobva waisawo chili ameno kuti wenge chita mbiri wongochida kuona kuti susu atasaya nesikiti negwirikwiti tizotyira kuti chiti asika utinova utashiti asika utinotyora semabhanditi mabhanditi asinangana hiti pamabhiti aiwa ene nawo nyangwe kwamubhiti enda munovomangana kumadhitimiti mumaudze kuti tenge tiri kuti izoso nehondo zoso nemariti makadaiso titori neuditi aiwa nariti aukose kuti bhisira kwanditi Alicia's ndapinda ndichiti ngazive kuti ndinenge nemabhazi saka iwewe wakangometa kuti iwe uri kunemba inini ndini chawasarira kana kuti chawagaira bhazi ramakararira ona rakaringedzira raifamba zvaro neka kamitiam vati vamwe vato vaitoti ndiri kumhanya vamwe vatachitiso ndakanovakadza patange ndakakutoo nemushodano kuti we go we now let go legend Maskiri ana silent guys zvipere mushe ndopai paunonzwa vachiti hazvipere mushe zvokwadi hazvipere mushe. I hope manakirwa. Please don't forget to subscribe and like. Thanks so much. I'll see you in the next one.